ngoti ikozvino kurarama kwangu chako kwakunetsa nekuti hapasina chandichakwanisa kuita because pandakarwara handina kuzombokwanisa kuita chimwe chinhu. Maybe watauri kuti wada kuziva kuti kurwara kwenyu zvakatanga kupi, pane zvamakaita here kana kuti zvakatanga sei kuti muzorwara kusvika pari zvino nhasi? Zvakatanga ndiri kubasa. Maita basa rechipurisa. Muchishandira kupi? Kulala pansi. Saka chii chakanyatsa kuitika? Tsanangurai pamuri chiri kungoyeuka kuti ndakaita zvakadai kusvika ndazongofira? It was nyaya yekungorikavha mombe. Marikavha mombe dzakawanda sei? 43. Dzakawanda. Saka kubva pamakadzirikavha apa ndo pakangotanga hapana zvamakanza muchiri kuyeuka here kuti zvakatanga sei? Pana chandichanyatso nekuti ninyaya yemapiritsi for almost 25 years now. Mamemories anoita mamwe anenge achida kubviswa. Saka I can give a distorted information. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Shonga ukuthi mumiri wako upore muurwere hwaunahwo. Nanzero dzako, pfungwa dzako chaizvo dzinoda kugadziriswa dzidzoke panzvimbo. Wamva? Hanzi kunzvisa. Ndomangwana afuna kupasa basi. Nani ndo mushonga wandichakupa iwo. Nawe kupasa mangwana kuti ndakajara mumwe kwako. Hanzi kwete mushonga wokupa kuti wena unodyara kumba kana kudii. Familia zako dzandinoda dzibwereke kuno. Ndifuna dzibwereke kuno kuti ndizipase mangwana nada. Hanzi family yako yandikuda kuti uye kuno kwako. Sikuti ndikuda kuvapa mushonga. Wamva? Ukunzvisa. Ndati amve zvandikureva. Hanzi ndikuda kuti vanzwisise zvandikutaura. Zvachichita zvese zvichitike anzako vachiziva zvatikuchita. Hanzi zvatichaita zvese toda kuti zviitwe vamwe vako vari paground vachiona zviri kuitika. Wamva? Ukunzwisisa muzukuru? Ipapo ndopanaita kukumbira sekuti kuti nemasimba enyu mungandibatsirawo here ngekutaura kwenyu kwamuri kutoita ikoko inzwi renyu risvike kwavari kuti nyangwe pamwe pane vanoratidza ava pavanozoona vanobvuma kuti aiwa tinoda kuzoona nekuti hatizozivi kuti zvakangotangira kubasa kogarika kuti zvine zvimwe zvinokwanisa kunge zviripo zvinozokwanisa kuzoitika kune dzimwe mhuri dzinotevera mumakore anotevera sekuru. Wala zvakanaka muzukuru wangu. Hanzi wataura zvakanaka muzukuru wangu handizvo? Palibe muyi usina zvawo. Hanzi hapana musha usina gonzo. Wamva? Ukunzwisisa? Asi panokati kuyang'ana pachokera bvuto apa tikutaisa pabva dambudziko. Asi makazoungana mipo mense familia. Hanzi asi mimi makaungana sefamily. Makafuna kuti yang'ana makonzo emuyi tiyang'ana pomwe. Hanzi zvemusha zvirimo ndichatarisa. Kama zvandichita muzukuru. Hanzi unoona mashandiro angu muzukuru yakafirisei patengo. Hanzi chinhu chakafira kana pasango. Mtunzi kubweya. Nhunzi dzakauya. Ndodzapa. Nhunzi ndo dzinenge dzauraya here? Hadzishi. Zvichiitika zvekuti nkani painoyambira. Chinoitika ndechekuti nyaya paikayotangira ndopandinotangawo inini. Wamva? Wanzwa? Zvamuyi zvona zvapitira.
zvomusha zvinopinda zvazvo asi nawewo zvidayamba nkhani asi hazvisi zvakatanga nyaya saka sisi tikafuna kuimaliza isu takada kutanga kupedza nyaya iyo tonyambira kwaidayambirawo pomwe totangira futi kwaikatangira fika payafika kusvika payasvika nhasi amba mzukuru wangu wanzwa mzukuru wangu ndinozinzwa sekuru lero funa lini kulamba nyinji nawepo hanzi nhasi handisuti ane mashoko akawanda lero zuva lachingani nhasi chii chipiri ndeti chii 9 single dia zingwana musi wachiyani 5 days dzinokwana musi wechii wa14 chabwino zvakanaka ndifuna kupasa mangwa hanzi iwo ndoda kukupa mushonga ndapasa akazi wako amwewa mukadzi wako ndova ndichapa mushonga achakupasa tembo izo zimene zikupiwa mangwala dzakafika achikupasa hanzi mushonga wawo nguva dzekupiwa kana wakwana mukadzi wako ndiye anenge achikupa mushonga kuti tishandisai wamva hanzi single dia 5 days Zamara. kusvika dzapera 5 days tsiku lachi6 lachiseshi zuva rechi6 mbwere kupana mudzoka popana wamva mukunzvisa tango wepo nechikonzero kuti iwewe nkhani yako yana magore manyinji hanzi nyaya yako iyi haisi yanhasi yani makore akawanda straight wamva wanzo saka irapika lini na 3 days nyaya haiperi ne3 days kana kurapika ne3 days wamva wanzo fanele kukufadzana nema wepo hanzi handisuda kukufadza nenhema kosi andikukupasa yakuyamba hanzi mushonga wandikukupa ikosi yekutanga wesingle dia 5 days wakubwera pomepo paukuwe ipapo ufuna kuti undiuzewepo kuti wakumva tani hanzi ndoda kuti iwo undudze kuti ukunzwa sei namkazi wako achira wambo pomwe mukadzi wako futi anenge achipupura umva unzvisa chikupasa nango kosi ndichikupa futi imwe kosi ufana kuita makosi anofana kuita iyo 4 unofanira kuita makosi aya anosvika 4 type yemushonga ndichakupa kuti uite zvakanaka ukamaliza mangwa yaya ukapedza mushonga iwowo kunama kuti uchazodwara pomwe Hanzi- ungatodara zvinango problema nawe problema imene hanzi iwo 4 makosi andichakupa ukaona warwara futi uchazorwara chimwe chirwere kwete chaukurwara nacho izvozvo wamva ukunzvisa ndishoka machira yanga machira angu andinopisa kana kupora wepo ukaramba kupora iwewe nemushonga yandichakupa iwe wamva ukunzvisa sekuru ndinotenda ndine mubvunzo sekuru chabwino bvunza pane mapirisi andinoma saka ndicharamba ndichimwa here wachitira bwino muzukuru wanga waita zvakanaka kubvunza muzukuru wangu impano popano ininipo pano ndikatamo ntchito pamwe chete namahospitali hanzi inini panapa tinotoita basa nezvipatara tikatana ntchito pamodzi tinobatirana basa pamwe chete ndilibe chakuipa na makombelimido handina chakaipa nemapirisi wepo chimwa makombelimido yako iwo chimwe mapirisi ako mankhwala angu chikonza mushonga wangu uchigadzira asi wepo kana wachina taiwa ndalimba sapanopa ndapora hanzi iwo kwaona izvozvo ndasimba ndapora impano ndinizvikuzati ima hanzi inini ndindozokudza kuti aiwa uchiregedza zvako wamva wanzo mankhwala angayo Mushonga wangu. makombelimido ndikuzati nada mushonga wangu nemapirisi ayo ndichikudza kuti right muzukuru chimira uone kuti unorwara futeri zvimenezvo zvifana kuchoka mutare nawe kuzvifungira mtima mako kuti hanzi zvini izvozvo hauzifunge nemwoyo wako kana nepfungwa dzako kuti inini ndapora kana ndisiye zvinhu mapirisi kana mushonga handizvi saka urako ndachiita kuti wepo ndichakupasa makosi 4 hanzi pandatara pai kuti ndichakupa mushonga inosvika 4 type wepo ukamva kuti wabwino hanzi wakazvakuwa right mankhwa pamenepo ukaona wapedza mishonga iyoyo nada ukamva kuti wepo wabwino ukanati wamaliza mankhwala pamenepo hanzi ukawanza kuti wa right usati wapedza mishonga iyoyo
nawe kuleka kukonza mankhwala pamene nokuti wabwino hanzi kwete kusashandisa mishonga iyoyo nechikonzo kuti ione kuti ndoti waraiti ufana kutomaliza kosi imeneyo yese hanzi unofana kutopedza mishonga iyoyo yese kusvika wapedza kosi iyoyo handizvi wamba ukunzwisa amai mukunzwisa ndozvachida tomuchite basa lero ufana nene manyinji naimwe hanzi nhasi hanzi andatora zvakawanda ndifuna kuti wepo zvipasa kosi zvinango zvintu uchatondera weka musoro mako muchazataura weka mumuno toti atiwo ndakumbuka zvinango zvintu zvizachitika matsiku yayo hanzi changu mishonga chete handitika zvizhinji iwewe uchauya mamuno uchitondiudza kuti sekuru ndafunga zvimwe zvinhu zvandikamboita ndiri kubasa hanzinzwisa sapanopa iwewo kuti urangarire zvintu papa zvinyinji zvakuyebwa hanzi iwewo pakurapa kuti urangarire zvinhu zvakawanda papa zvizhinji zvacho hausi kutaura nawe kuti pano ndikuzvipedza linika hanzi kwete kuti nini handisi kuda kukuudza nada nawe kuti pano kuti ndikuzvipedza lini mutali hanzi kwete kuti nini handisi kuzviona mudare ndikuzvipedza asi ndifuna kuti wepo uone kukata kwemankhwala yanga hanzi iwewo chandikuda ndichinoda kuti vanhu vapupure kushanda kwemishonga wangu wamba ukunzwisa zvinyingi zvandikutopedza muno zvafuna kuti wepo udzariwa namuromo wako hanzi zvizhinji zvandikuona asi iwewo ndinoda kuti wozotaura nemuromo wako uchiudza vanhu ukumva ukunzwisa zvimenezvo zvinoratidza shanduko yekurapika kwako kuchoka kufamilya zako hanzi zvichapa shanduko kuhama dzako neupenyu hwako iwewo wozopupura wega handizvi wabva ukunzwisa panana chakureva kana chakubvunza hanzi panana nechekundibvunza here kana chekutaura nditaura nemi ndinonyanya kumanya ndofunga nemunyanya kuti mabasa ataiita pamwe andimuona zvakaita gumbo remudzimai wangu chabwino pamazuva anotevera pasina kana nguva anokwanisa nguva yake yekuti aende anogadzirwa gumbo rake yasvika chabwino saka ndisingazivi kuti mazuva mashanu akange asina kukwana zvingaitwa sei chabwino wayoreva zvakanaka hanzi wataura zvakanaka muzukuru ndizvo kana machita kuti mama puranga afuna kuchoka pamuyi amai kana vachida kubuda pamba munokosha kubwera kuno single day asadzafika munogona kudzoka panapa 5 days zisati dzakwana pinangomipo marengwa kuti mama nikizika kumeneko kana mama nikidzika ikoko baba wayo munango muntu mmoza abwera atenge mangwa kukuno hanzi munhu wana anogona kumhanya kuno kwatore mishonga kuno muzabwera mwense zvenu munobvira mese mangwara muchisenzesa mangwa muchishandisa mishonga wanga munzwisa pana runango pamwe zvafuna kubvunza hanzi pane mumwe futi yaratota ukupita kumeneko riti hanzi ukaenda koko lini ndinoona sekuti mandi handizivi hamuti wiki rinopera here asi ukapitira kumeneko uchita masiku manyinji hanzi ukaenda koko unoita mazuva akawanda here tosoita svondo 1 week chabwino zvakanaka saka muipo lero chitikasi nhasi chii nhasi chipiri pakukwana mazuva mangani kuti unozosvika enda kulawa ndogona kuti ndiri kuona nge ndichaenda kana mandi isinganyatsozozasi mubuya popano sondo hanzi muye popano musesandi funga kuti musi unokwana 5 days isaturday saka naifunga ndo watinodzoka chabwino bwerani lero chipiri nhasi chipiri single day zokwana chingasi 5 days zokwana lini hatitangi mushonga wacho nhasi lero mutoyamba lero mangwara mukutotanga nhasi mishonga chipiri chitatu chine shanu isaturday saka bwerani popano muye panapa ndine urombo nekuramba ndingofunza ndirini sezvo ndinini ndine zviri kundinetsa zvizhinji ndochito yanga imeneyo leo hanzi taura ndobasa rangu roro panapa
hazvigoneri kuti pandinouya pamugovera munge matoshandisa zvishandirwa zvenyu zviite kuti hama dzangu sezvo mazuva ano kufamba kukundinetsa dziite kuti dziwe dzizonditora ndiudziwe neni kuno saka nokwakunozvinza pakulawa kushita wepo hanzi izvozvo autozvinza otawa kuita anobwera achauya handizve wamva kunzvisa famira zako zoyopo kazabwera uzuze nada nekokuna ndifanira nekwapasa chintu kokuno anafuka mkwala hanziwo hama dzako unofanira kudziudza uye dzinofanira kuziva kuti kuno kwausupiwa chinhu chakaipa uye azobatsirwa naiwepo achabwera nefanira nekwapasa mankwala muntu akufuna kupasa mankwala ndiwepo kuti ukulwala iwo handisi kumbowa pamushonga ndikuda kuti anzwe mashoko andichataura iwo ari apa ini iwora handikunzvisa muntu andikupasa mankwala ndiwepo basi iwo ndikupasa ndiwe chete paurwere wazvemva saka ndingavaudza sei sekuru nekuti sapanopa kulewa kwakuchita iwo akuzvimva asi wepo hanziwo chimhomira kulewa kwakuchita sapanopa kutaura kwakuita izvozvo akuzvimva hakuzvinzwa wanza asi wepo unofanira kuzovauza iwo unofanira kuzovauza kana achikana kukanira uzabwera kunochinduza tati wakana hanzi kana varamba wozotaura kuti sekuru hama dzangu dzaramba kudzoke pano indudza kuti hama dzangu zaramba wanza ufanira kuti waligariri wauze hanzi unofanira kuti waudze hama dzako kuti kune kwandabva kundavananyambeza afanira kutandiza fuforo hanzi utaura kuti pane nanga yandaona kuti vandibatsira mahara mipo mbwiri na makutu ano basi munzwe hanzi mimi mungoya nenzeve dzenyu chete munzwe nekuona wanza ndomafara afuna tuleva mene hanzi ndomashoka ndoda kutotara nehama dzavo chete nungovataura vose vari vaviri kuti ndotaura nemumwe chete unovaligariri vese hanzi vese unovaudza wanza unzwisa here muzukuru chabwino kuna munangu anadza kureva pomwe hanzi pane mumwe here anokubvunza sekuru tatendi zvakanaka muzukuru wanga zvakanaka muzukuru tukochii sekuru mutupo kokuno shiri hungwe chatibweke aiwa chati aiwa tinotenda chabwino muzukuru wanga aiwa tinotenda shiri tatenda tinotenda hungwe zvakanaka so ndizakupezani mabwera hanzi ndichakuonai mauya mishonga ichikurongedzera mwamva munzviza tichapasa makachoka mamuno mukaro makapindamugaroko muchapinda mushonga ine nomuzi mangwana afanira takupaseni mipo hanzi ndiudze muzukuru wangu mushonga waakufanira kukupa ine mashandisiro avo mwamva munzviza chabwino zvakanaka yazuu tinotenda sekuru nenguva yamatora mubatsire muzukuru wenyu ufuna vazhinji vari kuzvionera vakunzwa zvese taura kuti muchamuitira mahara ndiwe vakuchasira ruponeso kwamuri aiwa chabwino muzukuru wanga zvakanaka vazukuru wangu chabwino mapereza mpuri menei hanzi maita zvakanaka kuya nemhuri aiwa tinotenda sekuru. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free.
Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe.